Handozokona nenyaya yangu nai. Mukontinya nenyaya yenyu. Kunyaya yenyu ndeyekutospaka ka ndeyekurira ka muHarare. Tadaro mai ndingangoti kuma early 70 ndikirikini. Kunana 70 ku kunana 70 ku ndatakuza magitare mai takaisa mabhendi bhendi manje. Vafana vese ghetto manje ah magitare avo. Ah tisataenda ipapo sorry sorry. Tisataenda ipapo ka. Vadzezuru vafana vaya vaido magitare manje vaiuya kumba kwedu vaindire gitare rishamwari ndakumbira padhara rangu rablazo vaitipa chi vaiti magitare. Ah, vakatengerwa gitare kana mhiri zvaiita vapiwa gitare kuti aine narumba kwavo hanzi ndezvechirombe izvo vobvaunza mumba kwedu ko Mr Roberts vanga vaenda pa vanga vari vainge vasati vauya nguva iyoyo sorry Mr Roberts vanga vauya mainstruments anga asatengwa zvavazokuuyawo Mr Roberts vaipindapinda muvanhu saka vakaona kuti chi geto iti iri kuleka zvimwe zvinhu pfura vanongozi mabhazi mabhazi masenjana ndobva zvokutengawo mainstruments but hazvakatora nguva kuti zvizoenda kwakwa Roberts nekuti idana nemagata edu pamba manje kukatekerwa muzezuru tare pasi pemubhedha makatekerwa ndimori tatekerwa pasi pemubhedha vaiva vazopractisa kumba kwedu Kwana ana mudhara Roni naMbata vanga vari kubiba. Mbata ndakafunda naye. Vakazora mashure ndichasvika ikoko ramanodzosvika ikoko handisati ndasvika nekuti eh, munosvika zvenyu haa nguva tinayo. Ndiri kuma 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 early 70 ati mabhendi bhendi twakutsva maita haiwa takutonyengesawo mabhendi sorry for that but anyway ndo yanga iri nyaya yacho. Oliver Mtukudzi aigara kwaEfilitsi aiuya kuMbare asi upenyu hwekudhara wanga usingakungoenda kana kwaEfilitsi usina anokuziva ikoko kana kuenda kumabvuku especially kumabvuku usvika yanga iri bus stand imwe chete iyoyo vaibva vokupa futi chii mari yako tidzokera kuraitiwaikuti saka tadaro manje ndakandapa Olive ya waita kuchina Oliver Mtukudzi kumba kwedu paina number 43 muna Runyaro ndikufana kudaro pane chibhodhi chakanzi Hombasha pamba ipapo Mbari eh pane chipo chemagetsi so chiripo so saka uyo mtukudzi aiva achitsamira ipapa akatsika negumbo iku achitemera bhebhi rake raibva ku kuharare secondary school nema nemurunyaro kwape paitotyisawo sei nekuti taingoita mimwe iyeyo futiwo atenda kuro mugeto ma saka uri mtukudzi akatanga tangotanga kutamba nedzangu nekuti ini ndaida kufira ini ndandiri Ndandiri munhu vanhu vese kwese nekuchenjere segeto iyi. Ukaitariswa munhu unodzokera kuchichini ndazikanzaro. Ndaona mafesi edu. Ndo makuru atanguidza. Awuzondiudzira. Ndo time yakatanga kuridzwa pagatari. Aitouya pamba chitodzera pagatari. Chimuseka chiti hauri vaindoidza mizi ichifukwa taita ichifwala kudara time yacho. Ichi? Ichifwala. Ndikufwala. Zvinoreva bhambi. Eh. Ndandu 14 mutsaki. Eh. Zvese uda ndimufundise. Eh, taurai takateera. Ah, takutamba ndizvo Roma 70 71 72 74. Ah, ujambe alright. Tangoda kuti ndimbokufundisa chete kusana unaita ndikuzvikudza. Eh, tadaro 1972 ndoromera back back 1972 ndakaenda kwaRusape nemuzukuru wangu Widzo ndandadzidzisa futi gitare adzidzira kuti magatare epasi pemubhedha ayaya ana Mozimula vese vadzidza magatare epasi pemubhedha paya paya ana Mozimula Mozimula vasiri vanga vari paid papers ya vakabva kwese ndibaba potatu kamo ehe ndibaba potatu tango kasanda adzidza magitare vaiuya vandikati vadzidza vanga vakuwe vachitora vaiziva kumba kwakwana kune magitare nasem banana sem banana aigara muna dundujena pakona chaipo chaipo pakutuze pakabhini nechitere gabhini vese onzizarozilaiti ana mzara Thomas Mapfumo aitakuridza magitare aya arikurambirwa vadadirira tairidza masendesign vamwe vachitamba shabuta. Ndobva muchabuta wadyiwa pamwe Chabuta injuga kai. Eh? Injuga kai. Eh, chabuta ikingitera taiti ikingitera uzodararasa kudheni kazotaita kuti chabuta. Eh. Chichanotsvaka vazitaya uchida tobhairi uchivabereki uchitanga kungotamba kingitera. Hapana mwana bera kuzuza mari kutamba kingitera wa. Too much mapfuma chakala kuti manje sajikwa vachikwidza nemagitare rakamuchuru mamafriends nana Godini nana Paki ana Kata so on. Itwiza dzedu dzekunyengedza dzemabeatles so on. Thomas Mapfumo voyari dzake dzechizezu aititaita aikutibhowa kudhara wayo. Kudhara kuimba dzechishona yawo isai dzechivhetika dzechirungu. Eh, macopyright. Yeah, macopyright ekunyengesa Ana maBeatles. mabeatles vanhu vese vachitora vanga vatsagi nemabhambo asi tati same gate Thomas Mapfumo ega ivo muna runyararo imomwemi pamba pedu Thomas vari muna Mwamuka, inini ndiri runyararo kona Mwamuka. Thomas Mapfumo amai vake vanga vagara vana vaigara panamba 25 muna Mwamuka. Saka ndokwataitambira chabuta iko masendrai apfuura izvi. Come 72 manje ndagraduate rokuridza gitari time iyoyo zukuru vangu vaita problem nevamabhendi akairidza no kwaRusape. KwaRusape chingopinda maRusape pane bridge riripo over ningirikeni Lesapi River, yanzi Lesapi, asi Lesapi, Rusape ndizonzi Rusape. Irifuda kunzi Rusape, zvinonzi Rusapwe vachitaura rwizi urwu Rusapwe. Asi nguva dzemavheto vanga vazorusiperinga vainzi Lesapi River, asi zvinonzi mazano vanzi Rusape, kwanzi kwaRusape. Asi hakuzi kwaRusape, kunonzi Rusapwe, Rusape kutaura rwizi urwu. Rusape naika 72 iyo ndakwaRusape ndapedza pabridge ipapo pane hotel iripo yanzi Crocodile Motel. Kune kwechivanhu vanhu kwainzi kwechibhoyi kumavheti kumahotels zvaityisa ona muvheti kuti blanzi ndamugara tomasoka achiimba akachiimba zvaiimba. Zvichibhambi izvozvo. Ya, zvichibhambi izvozvo. Chibhambi chinobhadhara zvifana to zvinotyisa izvozvo zvekutaura rafu vanhu vasingatauri zvakanaka to zvinotyisa izvozvo. Ndobata kuimba dzenyika tikaona kudatovasapu time takwaRusape ndipo ndakagara gore rese kwaRusape 72. Ndakandambopinga nemuzukuru wangu midziyo ndaregera ndanguvasiya kwainzi warova ndarova bum bum kutaura kuti Mboza. Mboza handichada kuridza ibendi. Ndandadzoka ini ndandasora basa Whitemans ndandamboti senzei senzei ndava ndabuda ndandasenza mutown president florist chovha chioda bike tiripara maflowers. Tiri para chi? Maflowers. Maflowers. Yanga iri florist. Maflorist aikona matourist kana materrorist, maflorist. So 73 ndava ndazowana basa, ndava ndazoregera manje ndabva ndazogara urovha manje ndavawizi nemukanya ndauya kuWhite kuenda ngosenza senza zviri kanguva kashoma nini ndava ndakubuda basa ndakazodizwa nachiri 74 nemukoma wangu manje. Ainzani mukoma? Alexander. Alright. Anga ari foreman, ndakati foreman. Foreman kupi? Pakambani paWhitemans. Whitemans iyo ndo yakunzi Blue Ribbon Foods manje. Inzi Blue Ribbon Foods, ndakazonziwo Blue Ribbon Foods. Ndobva ndireza mukoma wangu wabasa. 1974 handina kuzotaza kumashure futi. Zvemagitari zvemagitari ndezvechi zvemagitari ndezvechi Ndezvechirombe. Ya, ndozvonda. Kwazvisi. Saka ndabva ndaregera kaya. Uribata kaya. Ndikuratidza. Eh, ndikuzvitaura. Tavada baina senza baba 74 varova vakutanga ndokutanga yakanzi nhamo nhamo dzandinetsa hosana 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 ndotime yacho iyoyo. Thomas Mapfumo vakupfumbura kwangu kwanzi kuSkyline so kubridge rekuHanyani takubva muHarare tichienda kuzvirora Masvingo. Skyline ikoko. Hausi kwaJob Kadengu here? Haizvo nguva ya Skyline ndoya Job Kadengu. Nguva iyo vanga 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 vachiri varungu. Varungu, handiseti varungu, whoever was running the show there, I don't know. Ah, i-74 iyo ndakuridza chi ndakusenza inini manje kumashows kweko handichaona nguva yekuridza gitari manje uibata kuridza gitari. Aiwa, imborovai mudara. Makarova ndozvinotoita bo, imborovai. Imborovai. Ngozi makarova, inini ndenziza zvandikuita.